Vana veZimbabwe tinotenda kusangana zvakare tiri munhau yedu yekugadzirira kuaka third temple, our third temple in the spiritual dimension in respect of African spirituality. Tine kupfekana kwemitumbi mitatu yedu yakabva yaconstituta Zimbabwe Israel Anglo Canadian Estate. Kutanga tichashanda nemureza wekuIsrael une mitumbi mitatu yakapfekana, mitumbi mitatu yekudenga represent the sky blue, nemitumbi mitatu yepanyika representing kana kuti a depiction of oceanic blue, kureva kuti contestation yengoni dzekudenga the Leviathan mu-East Territory which is oceanic. Then tozotaura nezve the order of Melchizedek, Emmanuel in Zim Condex, triangulation kumasowe. Takutaura nezvemureza weZimbabwe tichiwakidzana ukama nemureza weIsrael. Mureza weZimbabwe tine nyenyedzi tsvuku, chiremba chababa Emmanuel, kureva kuti nyenyedzi yeufiri hwevakafira nyika yedu muzvimurenga. Then tinozobata nhau yevakatumwa, tine vakatumwa kumadzinza. Madzinza edu airaramira inonzi mythology. Then ndo pamakazoona pakunza kuchaverengwa bhaibheri kumasowe, which is a direct deviation from conventional parameters of Anglicanism. Kureva kuti tinenge takuti muAnglican tinoverenga bhaibheri which is the theology, kumasowe hativerengi bhaibheri which is tinenge takuita mythology inonzwisiswa nemadzinza. Tichibva pavatumwa wemythology tinoenda kuvatumwa wemetaphysics. Tina baba Micho, kureva kuti nababa Micho tinobva tawana mapolitical supplicators, makombwe edu ekupolitics. Kirebi naJoshua. Kirebi ndiye akava munyai waDr. Constantino Guvei Chiwenga. Joshua akava munyai waDr. E.D. Munangagwa. Then traditional parameters tina Elijah akashanyira gombwe guru remadzishe nevanje waGambiza Mutengwa. Then Elia ndobva ashanyirawo muzukuru waMutengwa anonzi Tsvangirai. From there tabva tapinda muma-religious parameters. Tina Aaron muremba mukuru naEnoki mubarwe, kureva kuti tinenge takutaura zvematare ana Chief Katerere nana Simboti. Simboti ari the institution of Enoki, Aaron ari the institution yana Katerere. Then tinenge takutaura our celestial quantum physics. Enoki ndiye the institution of Simboti. Terrestrial metaphysics baba Micho. Then marine mythology itakutaura zvana Tsvangirai. Vortex frequency anenge achidecoda ndiGabriel, the institution of Makombe Mutavara, Mutavara waMelchizedek. Itakutaura zvana Makombe, kureva kuti ndo mafambiro ari kuita nhau dzedu. Takanangana nekuwaka third temple, kureva kuti third temple ichanga ichiwakwa mu-each and every Christian grid. Iri temberi yemweya yasiyana netemberi ichanga ichiwakwa kuIsraeri. Saka kana ichitaura the third temple rebuild, tinenge takutaura zveIsraeri. Kana takutaura third temple building the dimension of the spiritual faculty, tinenge takutaura zveZimbabwe kune nhaka yakanamatwa muteuro, nhaka Zimbabwe Israel Anglo Canadian Estate, kureva kuti Canaan iya yakanzi ichanga ichiwerera uchine mukaka yakuzowerera muZimbabwe.